Kulepi mwanaume. Samira sasa mkomo. Kuchema mwanaume. Uchema ni? Ndio kuchema mwanaume. Uchema ni? Lakini bado sefa hapa. Wakoma ndakaona Samtoko. Ndakazopesa ndaimba song ndeti. Samtoko arava pasi. Mwana ari kurwara zvake ndikati Samtoko ari kurwara. Samtoko gore rino harimbopera. Samtoko Samtoko gore rino harimbopera. Ende Samtoko arwara mwana wamai. Samtoko arwara. Kandi ndiyo corona here kandi ndiyo shi. Serious. But manya yandi kuchira manja. Abati kuchema hangu. Kurishiji weZimbabwe. Wapindiro nekwamuriwa uko. Kwamuriwa kwaita mbiri. Kwamuriwa kwaita mbiri mwana wamai. Inda kwaita mbiri. Marova. Marova awanda pamuriwa uko zvokuti mwana wamai ndapakutenda. Hauti irova iroro. Rova riri mamuriwa uko. Nguwene akabereka kamarova acho. Awanda sei. Afari pa lockdown. Rova aiwa hapana pa lockdown. Aiwa marova hadi kuwanda udaro. Marova awanda zvokuti zakarambada chaya idarika. Kana chipembere chacho chinobatwa nemaoko. Marova awanda mwana wamai. Marova awanda zvekuti ndachobudzira kufonera kuti ndini basa kwangu kuditi. Tobachara radio. 36 sale 46 Roger confirm. Hurumende yapindira kuti chi. Yatibatsira kuti marova ari mamuri wamo vambokamurwawo vawana mabasa. Bozi mawandira acha aita marova. Hamuna nokuya sara kamataka. Hamuna kana mbudzi mataka. Mombe dzapera. Mbudzi dzapera, huku dzapera. Chero vini muno mari rakawanda vanhu marova. Aiwa muno mari nani? Mamire wa muri serious. Nemamutoko. Aiwa. Mamutoko serious. Zvinorarwara manje mamutoko. Kuti vanhu pamano ndo mabasa wadarike na 30. Vesa. Vakatowandisa. Vakawandisa. Mwana wamai mamire wa marwari. Mamire wa marwari. Saka anozati. Andamozati rova nokondo zvakadai. Rova rinoshamba kuita zvinhu. Rova, wakambona namusoro werova. Ukanda pamusoro werova, vhudzi kane kakatsikadiwa dereni. Apa chandakaona pamarova aka. Kuziva kuti marova, chinja ndakafarira hangu pamarova, ane maadvantage ane madisadvantages marova. Andinoziva kuti rova haribatwi negarwe. Rova harirumwe kana nenyoka. Rova haribatwi kana nekorona. Rova harirware. Rova unoziva. Makazoona kupisa. Ndikukutaurira. Handandiri kukwamira musuru. Ndikayamba kunosvika kwamutoko kweso. Mugano nyaguwe zvidzika zvakadaro aiwa uti rova iroro. Rova rinochenuka kungeni muto. Unoziva rova mawandiro araita rova. Tingaita sei dai mwana wamai rova. Amene mamatoita sei? Aiwa dai hurumende yapindira komana dai hurumende yapindira. Hurumende yapindira. Ini nangu zvandikunda. Vari pa lockdown yangu. Hapana lockdown yakadaro. Tanzwa nema lockdown but tauna kind yese ma lockdown. Iri serious. Zvidzika zvadai so. Kusvika kwamutoko. Aiwa. Rakazvirova. Iro riri serious. Riri serious. Zvotodaro. Aiwa uti rova rakadaro iro. Unoziva mwana wamai. Saka ndo zvamakasangana nazvo ita apana zvimwe zvamakasangana nazvo. Ndo zvandakasangana nazvo kwamuriwa nemamutoko. Ko zvimwe futi zvamakasangana nazvo. Aiwa ndakasangana nazvo. Taurai zvimwe timuzvikuti. Iya kuti unoziva kuti marova kana chinzi marova. Ezve kwane ng'anga. Kwane ng'anga dziri kugadzira vari kuba. Saka pane rova huru yadzo. Changamire yemarova. Changamire ivavo ndo vakabva vagadzirwa neng'anga. Zvino vari kurwara. Vari kurwara changamire ivavo aiwa zvokuti kuti timwe dzino ukapera neunouya uyu. Vanenge vanovapa. Aiwa zvandakangokomboza song ndikati nevarwarira ya hakuna chakanaka. Hakuna chakanaka. Zvipere mushi. Ndikati zvipere mushi. Comrade varwara ivavo. Zvoti vakafaka. Pamwe uri kudzingana nembudzi mumatanga uko. Inda madaro. Aiwa mbudzi dzapera. Ndo waidzipedze. Ndo waidzipedze. Ndianga ari kamunhu angachimanufacture angachimodify marova achoisi mamwe ese mechidika. Kuti wakomana mbudzi inonzwa iso mudanga kwapinda muhuku inonzwa iso mudanga chinditaurira kana ndiyo. Maona manje. Saka aya maningi nayo mate ndakandifungidza kuti aya nemabudiro aita anaka zvokunaka zvezvi indabvaradza chigerman chacho Silverstone don't sound yandaro. Andikuona manje. Apa kana ndiudze. Ndikaisirwa na ndikini yawengi D. Aiwa kana ndopa ndosvetuka. Ndosvetuka munhu. Ndosvetuka. Waona machipariya. Amen. Zamira seusia.
adaota marovha ari pakawanda ane madepartments kune maddo madairy drinking officer koita makk makapukutu koita makb makapubheu koita madpd madrink and put down koita mavvip mavery very important porters. Alright. Kaindi marovha ende avanwe masese avamwe makaso vane mwawa wemvura hanzi ndio unorapa corona ngamaona akuda zvakabhodara saka zvise mwana abo hola apa ndine problem kuti anozasadza kunaka muriwo sadza kunaka muriwo sadza aridubatwa kere saka papa ndiri pachitiro dika andiona manje komimba munogara ndiri pachitiro kubika sei tete pachitika 1 week 1 week namaifanira ava ndimdzima iti matombo ashanda matombo ari kushanda mwana wamai afari ndanzwa ari pasi pepiro musadza chaimo paite mugoma wombe hapana pasina matombo hauti dombo iroro mwana wamai saizvi ndine hipe washini yakadai so apa muriwo manheri chaafana mazonitangira pati saka kwe matemba mafeti munoona kuendazva nenyama hanyama yakubhohwa nyama nyama izokanakanazviwo saka mudhara mune mari kamudhara mune mari mari inini kamari chema nhamo kutoti nye ndakaita mari ndiri mwana mudiki aimesana mudhedhinooneka baba vangu vakandisika mugoti nemari saka unoona kuti ndakaita mari ndiri mwana mudiki handiona mari saka upenyu mari inenge kudandi handiona mari okay saka mari yacho haisati yapera because makaisirwa muri muchiri mwana mudiki haiperi zvekumhanya mari aiwa mari ndokubasa saka mari ndine shamwari dzangu mari ndari kuchandwa ndo rekufinance manje alright rekufinance aiwa havo ndovagadziri yemari zvendingangoti anovakomana zvandipuresa kunoko itaiwo so aiwa kungonochokota chete ndinge ndandoona mari zvakafanana nendani kuda wakadu kadidi kuda manjika kuda problem yacho ndekuti ndakambofunga ndetine kwamuriwo manje anobva afitwa neurova manje anobva afitwa neurova within 2 days time anenge kana zvakapakasaneyoyi manje pakasonopetitiwes anongozodayirwa neenvironment within 2 days time anenge atochenuka kuti mukutu gova katondo pakasona ari kukara eka mudhara ivi anogondikara kana dai akandikandobano kudi urova hwaariwo hanzi ndoda nezvenyu hanzi ndinoda nechembere chichichi ari kutoda nezvenyu kuri kunyebere ndakamuti avambuya airatoziva kuti hanzi maiti chii avambuya ndakati ambuya unovaisa pai ambuya ava kuita muhozi yamuchena anoona zvakaitwa kudhara achiri kuchikoro akanziva nezvinhu zvekudhara kuchikoro akuya naambuya handitauriri zvino ndovaamunana navo manje muzera wanaambuya kana dhioni apa achitaura zasaizi yake apa achiona maoko acho lezimi ndakambofunga ndimutsvagiri basa pakasinacho batsiriki saka ndikufonea kwamuriwo saka kwamuriwa mune mawenete naye manje ambotira zvekuvhima ambotira nekutiya mariwa zvine mari here zvekuvhima zvine mari zvacho haasi zvikwanisa akabata mbeva pamwe anogona kutengesa akatira mariwa kuedza zveseka bcause kunokwacha chiyamuro chainacho hapakasina serious chindiudza kuda zviri kufamba sei kuda inda aita sei kuda kuda anokwazvika aita sei izvi angakarara kapa akakarara mamuita sei kuda ndandishoaapa ndoine dzimeja oza makasungwa 50 years mujeri muita menokacha zvinenge zvakadzora makona munhu akarara kudaroka zvinenge zvakadzora akadhakwa mbore munhu anomuka ero azondibata padumbu pake nai kuda ndazota kuma tsvagai bhara maendese munhu unomusiya motokari pake saka mawanika aiwa serious makumupaka unomulimita nhasi mukambombodhora mumbodhora takampaiseka wana mukampaiseka wani manje makutoita meta tenda kutoita mete
saka right apa tungobhuda sound system saka iset 1 wacho imeset manje inenge yakaita manje imeset manje inenge isina inenge iri plain black yeah plain black manje ikazimisa manje iyi yakatozvimirira yega anomuona so yakatozvimirira yega paseri pacho pane Twitter riripo fana ninongero Twitter ri pasera Twitter Twitter iri rinenge riri pamusoro apo isa pamusoro apo mpona rongotomira rakadai so futi anomuona so tienda kutaura zvesounds kapanapo ipapa panobuda sound quality yakaipa ipapa ma1 ipapa ani maiziya anomuona jamba ndokubasa chena unobvisa mufana wangu maita se imba itora mara mikirinai anogona kuimba ndiani dzemagermany hello the original janja man selector Mr. Bombastic, Mr. Fantastic, Mr. Ho, show me the character on your bedroom bully. Tingalingali, alingali, dance and swing. DJ D, suffer from the born to die. Am I daddy? This is the bedroom bully. Hambaili Bagan, Nico Desta. Yay. Yeah. Iwe. Yeah. Asa maipisa mdoro. Aiwa dokwa kurubasa. Sabu adena ndisipo daika. Sabu adena ndisipo boss dogu basa. Apa ima cha madena zvedu pambera. Pambera apa tinda kumadena. Saka kana bangu adena. Pane pajua mani paine zviniwa machi. Azviniwa ashaike mdaro. Anditika. Sabu tika. Zvese bo mdaro. Zvese bo. Usinga mari pani. Zvese bo. Emaona machi. Ano especially zvakata sana castro zvese. Anda kamuta abvision castro. Kuti can African people travel into education? Let African girls enjoy your meals. That castro no how to feel. Oh, worry. Kana corona cha hembo. Worry. Unaona problem kana babara sau. Sio babara sio wao, unaona na kudana na ndini. Wana kadime akabatwa nawo babara ziracho 1 week akarowa babara zidekangu akoma zvinanga pakasera bafitwa zvakete uropa apa achigwa mozgrate pandafarira kunyaya maspika bo iri mudoramo bozo kuti ndafarira nyaya maspika mufana kuti hayawo akati manje mukazoti musina nodigongo nodigongo ndoipi Digongo ine tsiko zviya pamuna digongo paimene muchitsiko digongo ine tambosei taimbozvita tiri kuchikoro digongo ine aitosezvo zviya Yeah. Unaita iri boa masimbisa mdoro. Mnaona poto yacho. Asi mubika beans. Madora. Madora ndakamotisa manje resika. Alright. Ndaita zvemadora. Saka timu yangu manje kama ndada kungani. Anza ni need notes. Munazonifarisira ukatazvo. Alright hapo. Ngoti mine kusanze kuchanda ikoko kuse yako. Ne hapo zvekuti anditika. Mine kusiwacho ane timu yacho yese ngoti anze sese mafans. Basibo masimbisa mdoro. Ayo ano 1 love percent. Sibo.